nemborota ndechidonha mambo nechiwira mugomba ndava pedyo kunotsungaira muviri wopepuka. Ngatite zvamwe ndizadzei mambo namweya mweya hatirwe nemapfupa nanyama inora. Kashoti bati ndotye ndiri ndega panapa ndikandogeza ndakadaro ngemweya sifoni mbochacha madamu akarara apana pressure nenyama inaora wono ndemweya chaburuka hatirwe namapfupa nenyama inora ondo ndamweya chibira imambo namweya but akarara ambo muke anytime muke anytime soon. Iye simba ndimi munaro terere ndimi munadzo aiye ini kumba kwangu baba ndio msoro wemba ndio mugariro aiye goni ndimi munadzo goni ndimi. Tisvikewo pano pane vanhu here pano apa? Tiripo. Titapire mama. Ndimi munaro ndambuya wauya haya ndo anonzi mahwani foni nemukadzi wangu ndambuya ndo anonzi mahwani zvinhu izvo zvakasangana. Atatorana zvambiri. Vari sei vazukuru vangu? Amino kwaenda kunotamboka. Mukwasha wangu ari sei? Harimo amino kugeza uma. Zvakanaka mwanangu, kwapisa. Kuneta mama. Kwapisa. Kuti ambuya foni nemukadzi wangu wese. Foni ndoita foni ambuya foni ambuya foni. Look at you. Shit. Ndononzi mahwana. Mvura yacho inenge yakuda kutonaya iyi. Kwaicho chibage chakabuda. Kupiko mwanangu. Haiwa chakangobudawo zvekungodaro hachina kuzobuda. Asina gore rino chaita sezvarakaita gore riya mama. Takatoponera kwamurizve. Aiwa patikusakura ndinotsvaga vanhu vachasapurisa. Kuti kudaro? Hedi mama. Zvakanaka mwanangu. Ndononzi mahwana. Kuti foni mukadzi wangu nambuya apa ndakapfeka shoti munopindika sei mumba macho? Munopindika sei nhasi? Munopindika sei? Konai mama, ndakanzwa kakuti Grace wepayo akadzidzoswa kumurume wake we. Iwe zviripi? Wakanzwa kuti akadzoserwa chii? But kana iri mhosva zvayo ini nangu ndichairipa. Kana iri mhosva chero wakati vanoda nzou, chero wakati vanoda imbwa dzekuripisa, chero wakati mombe dzingaripa foni. Foni mwanangu, foni yakanetsa. Ndine murume wangu pana hazina problem. Aiwa ndakazowanira mama. Mwanangu. Aiwa murume wangu handakana. Pamusoro yenyama. Sina kupfeka kudaro muna mama zvo. Chikwangwe chamai chingamunyaudze amai zvimwe chichazodaropa chingamunyaudze sore nyama. Masura unonditira ungabuda musina kupfeka nekunhau yekuda foni nenhau yefoni inaiko foni iyoye mudzimai wangu uneyo mufoni foni newe hazvimbofi hazvienderani. Foni newe hazvienderani. Ava foni ndiyo yauri kundivhura ungabona zvinogeza usina kupfeka zvinhu
tadire yedu kutengera foni para dzimba yedu nemuzvimeo. Aiwa, kana foni ndo yauchandika. Foni fani para dzimba yedu. Pa foni ndione foni. Respecta mama wa mimi ndinogeza mani. Ile ndinanzi chihera, unochamu buda. Tunataka kuti foni iyi. Ile foni yacho Majokes abo kutipwe nyaya tsindo tsitsisa tsiriti. Majokes abo kutipwe mamuvi anotsitsisa ariti.